Natino wekumve. Bible rikuti mweya mutsvene kana vari kusimbisa. Havasimbisi tino wekumve. Vanosimbisa tino we. Mwari kana vechishanda nemunhu. Havashandi newekunze. Vanoshanda newepai. Nguva ichakwana. Nazvino yatokwana. Yekuti vanomunamata Jehovha. Ngava munamate mumweya. Nekuchokwadi. Varuri chamene. Kureva kuti tikate long story short. Vakaonekwa kuti mambo panyama. Mune chikafu chakakwana. Panyama mune carbohydrates. Panyama mune vitamins. Panyama munofamba nezimotikari zihombe. Panyama munoita zvese. Asi mweya wenyu waiswe pachikero. Waonekwa wakareruka. Vari kunzvera tame. Wemweya unoreva carbohydrates eprayer. Yes. Unode fasting. Yes. Unode weight. Yes. Unode kurarame utsvene. Uyuri apa wechinyuyu. Ndochi kafu chake. Saka mavhesi akaonekwa muna Nebukadineza. Pakuonekwa nevhesi chairo wane amunapa. Chana cho imbunu kuchete. Nziyo dzano ziyake dzana Jay-Z. Nedzana Rihanna. Nedzana Beyonce. Ana kana wani yechechi ana ita seiba. Yano ziya zota zazi mambo. Panyama muno ziya. Bati pamweya katake mavhesi. Atina retaona ba. I disagree with you. What is happening? John 3:16 records Sunday school. What is happening? Torah to the Neva Kutimakare Ruka, Makare Ruka, Makare Ruka, Makare Ruka, Makare Ruka, Makare Ruka.